Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma Nashe ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashe yakamira sekudai so: inini ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. So ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Ndine umwe uyo wandakangotanga kutaura naye mushure mekunge tasangana paWhatsApp. Takati tasangana paWhatsApp kudaro ndipo pandakabva ndachizodownloada picture rake raainge anditumidzira, ndikabva ndazoenda naro picture riya kune vamwe madzibaba. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri kuZim asati azonditumidzira mari yekuti ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa kwatigere tiri tose. Ndakaenda naro picture riya madzibaba, ndikabva ndavarakidza picture riya, ndikabva ndati ndine munhu wangu wandiri kutaura naye pamaWhatsApp apa, saka ndodawo kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizoitawo bho, because ndainge ndaneta nekuramba ndichingopiwa maempty promises. Madzibaba vakabva vati aiwa, ndainge ndasvika painge paine zambuko rangu. Vakabva vazotora foni iya. Mushure mekunge vatora foni ndipo apo pavakabva vazotanga kuieresa, vachieresa zvekare nepicture rake. Vakabva vanditi ndinge ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika pakati pangu naye. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuti iye ange achizova serious uye zvekare ange achizonditora and ange achizondiroora, not kuzonditambisa ndichizova mudzimai wake. Madzibaba vaya vakabva vati zvainge zvakanaka, but chinhu chakazondivhundutsa nanhasi uno mukoma Nashe, even though ndakazouya kuno kuSouth Africa ndatova neabout 5 months kubva zvandakazotumidzirwa mari ndichiuya kuno kuSouth Africa. Chakandivhundutsa ndiripo pasowe ravo, madzibaba vaya vakabva vazondipa chimwe chakaita chidhori, but chidiki diki. Chidhori ichi chakavezwa. Vakati vandipa chidhori cheche, vakabva vati chidhori ichi ndo chichange chichizokuchengetera marriage yako. Ndokubva vazonditi chidhori ichi ndoda kuti unge uchichibata. Ndokubva ndakabva ndazochitora chidhori chiya. Vakabva vanditi chidhori ichi chichiisa padumbu pako. Vakabva vazotora umwe mucheka wainge uri wered, ndokubva vazosungirira chidhori chiya vakabva vazotora umwe mucheka vakabva vazosungirira chidhori chiya. Mushure mekunge vasungirira chidhori chiya mukoma Nashe, ndipo pavakabva vachizotora zvekare umwe mucheka vakabva vazoisa pamusoro pemucheka uya. Vakabva vazonditi chidhori ichi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizochisiya chirimo muchiuno mangu imomo zonosvika ndichizoenda kuSouth Africa. Mukoma Nashe zveshuwa akabva azotanga kutaura neni zvinhu zvainge zviine musoro, achitoti ndava kuda kuti iwewe unge uchiuya kuno kuJoni. Ndikabva ndatofara paya. Ndakabva ndatumidzirwa mari ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndichingonosvika kuno akabva azoya akabva azonditora kumabhazi. Apa ndainge ndingori nacho chidhori chiya chandainge ndakasungirira muchiuno mangu. Mukoma Nashe aiti akada kundihaga achida kundibata as a way of showing kuti he was very excited kuti finally tainge tava tose. Ndainge ndichimuavoida because ndainge ndakanzi handaifanira kuti chimudhori ichi ndinge ndichizochisunungura muchiuno mangu kana achiri masikati. Ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira zonosvika zuva radoka ndobva ndazochisunungura, but ndobva ndachizochichengeta zvekare. Mukoma Nashe ndainge ndichingomuavoida muswere wese wezuva. Imwe way, even though ndainge ndichinyara, but ndakabva ndatanga kuita busy ndichigwedebudza ndichiita sekunge munhu ari kuda kucleana, but ndichinocleana ndakabva ndamuti ndoda kuona kuti muno manga musina umwe mukadzi here anga achimbogara muno. Aiti kana akada kundibata achida kundikwevera kumubhedha ndaibva ndaramba ndichiti handisati ndageza kana ndageza then tichazoita. Zvino ndakazoti dzava kuzvi 5 ndopandakabva ndaenda ndikabva ndanogeza. Still ndakamuavoida mukoma kuzonosvika zuva ravira paya ndopandakabva ndazosunungura chidhori chiya ndokubva ndazochikanda pasi pemubhedha.
mangwana acho akazoti aenda kubasa, ndipo pandakabva ndazochitora chidhori chiya ndikabva ndapfugama ndikabva ndanamata sezvandainge ndakadzidziswa navo madzibaba vaya. Nanhasi uno ndinacho chidhori ichi, chinogara mune rimwe monaki iro randakazotenga ndakaita chikuisa pazasi pehembe. Ndakanzi namadzibaba vachazondiudza apo pavanenge vachida kuti ndinge ndichizochirasa chidhori ichi mushure mekunge taona kuti marriage yangu inenge yasimba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipakan. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya iyo yandiinayo, uye zvekare ndikudawo maadvices kubva kune vedare renyu, because iye mudzimai wangu even though aine izvo zvimwe zvinhu zvinopota zvichiitika paari, ndinoti paya kana kuri kunzi ndikati ndava kuda kutaura nehama dzake anobva aramwa, obva atoti zvinenge zvitori nani kuti marriage yacho inge ichitopera. Even hama dzangu akanditi handidi kuti hama dzangu unge uchizodzizivisa kuti izvi ndo zvinoitika kwandiri. So mukoma pandakatanga kuona kuti there is something that goes on with my wife, ipapo tainge tichitori boyfriend negirlfriend. Saka aiti akauya kumasleep over paya, mukoma nashi ndaisvika pakurara munhu anenge angori busy nefoni, aitomirira kuti inini ndinge ndichizotanga ndarara. Mushure mekunge ndarara paya obva achizorara. So ndakazoti one day ndikati munhu uyu ndikuda kumutaimira. Ndainge ndava kutofungidzira kutoti maybe ane vamwe vanhu vake avo vanozosara achitaura navo. Akazoti auya kusleep over paya, ndokubva taita zvatakaita, ndokubva ndanyepedzera sekunge ndainge ndanyanyisa kuneta, ndikabva ndaita sekunge munhu arara. Ngoma nashi ainditarisa tarisa achindidongorera, dzimwe nguva aitondizungunutsa kudai achida kuona kuti ndainge ndichiri ndakasvinura here. Akati ameka sure kuti ndainge ndichiri ndakasvinura, ndopaakabva azochiburuka pambedha. Akati aburuka pambedha kudaro ndopaakabva azonopfugama. Paakapfugama ndakatoti zvimwe kuda munhu ainge achida kunamata. Mukoma nashi aitaurira pasi pasi, but ini ndinoziva kana kuri kunzi munhu kana uchinamata handiti unenge wakatovharawo maziso ako, but iye maziso ake mukoma akashanduka akaita sekunge ainge ari maziso emhuka, uye zvekare aitaura achiita sekunge ainge aine munhu waainge achitoona achinongedzera. Mukoma nashi ndainge ndichida kuti ndinge ndichimuka ndichimubvunza kuti what was going on, but usiku hwose ndakanzwa kuti ndainge ndisina kana simba rekuti ndinge ndichimuka. Akapedza kuita zvose izvo zvaainge achiita as if she was caught up in a trance, neniwo ndaita sekunge I was caught up in a vision. Apedza kudaro ndopaakabva azogwina, akagwina zvainge zviri very violent zvekuti akanosvika akabva atanga kugwina zvainge zviri very violent, ndokubva azodonhera pasi. Mukoma nashi akaita chinguva arere pasi paya, ende ainge achingopupuma furo, ndokubva achizomuka. Paakamuka akabva atarira chicheuka as if kumashure kwake kwainge kuine munhu ainge ariko. Apedza kudaro ndopaakabva azonotora towel, ndokubva atanga kuzvipukuta mafuro ose awo ainge akazara mumatama make, ndokubva achizodzoka zvake pamubhedha. Akandizungunutsa zvekare achida kumeka sure kuti zveshuwa ndainge ndichiri ndakarara here, ndokubva azopindawo mumachira. Then mukoma nacho mangwana acho makuseni pandakada kuti ndinge ndichinomubvunza, ndaiti pose pandinenge ndichida kumubvunza ndaibva ndangokaruka ndatokanganwa. So kudzamara one day ndazongomubvunza ndikati iwe naiwe ko chii chinomboitika kwauri. Ndakati ndamubvunza kudaro akabva avhunduka, akabva aziva kuti zvechokwadi izvo zvaanopota achiita ndainge ndakazviona. Akabva ati saka unotozviziva kuti inini ndinopota ndichimbomuka. Why is it ndisina kukwanisa kukuona, ndisina kukwanisa kuudzwa nevanondiudza kuti iwewe wakandiona. Mukoma nashi ndakabva ndamubvunza kuti ko zvose izvo zvaainge achiita
ainge achimboitei. Ndopaakabva azonditi hauzvizivi here kuti kwedu kune vanhu vakaromba. Ndikabva ndati saka vanhu ava vakaromba iwewe unenge uchiita sei navo? Akabva anditi pana vamwe sekuru vangu ava ndivo vanouya, saka vanoti vakauya paya vanobva vazozvipfekedza mumuviri mangu, saka kune zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kuuya kuti zvinge zvichizorara neni. Zvinhu izvi zvakatanga kuda kuzama kuti zvinge zvichiya kuzorara neni apo pandainge ndichiri mugrade 4, saka chinhu chiya chakati chichida kunorara neni. Ndopandakabva ndazoona umwe murume uyu akabva apinda murumu mandainge ndiri achimhanya, akabva ati kune chinhu chiya, kana ukangorara naye ziva kuti mweya wako ndinouparadza, nekuti uyu muzukuru wangu, haubati kamuzukuru wangu iwe ndisina kukupa mvumiro. Saka hanzi chinhu chiya ndopachakabva chazotiza. Kubva ipapo iye anoti zvinhu zvacho izvozvo zvinenge zvichida kurara naye hanzi zvinongoramba zvichingozvarana, uye zvikare zvichitumidzirwa nehama dzake kwaari uye zvichitumidzirwa nehama dzake kwaari. Saka pose apo paanenge achimuka achiita masaramusi ose iwawo, iye anenge achiti hanzi anenge achitozviona sekunge anenge ari iye sekuru vake. Sekuru vaya hanzi vanenge vachitukana nazvo zvinhu zviya, vachizvidzinga vachiti pamuzukuru wangu ndinokudzingai, pamuzukuru wangu hapana, hamuna simba. Mukomana she, zvinhu izvozvo zvakandiudza, handina kana kumbokwanisa kuzvinzwisisa kusvika pari zvino. Zvino ndakabva ndati tadii taudza vamwe vehukama. Akabva ati aiwa, handizviite kuti unge uchiudza hama dzangu, zvitori nani kuti marriage yacho inge ichiparara. Zvino vedare inini ndinofila as if ndaita mwana mudiki, ndokusakawo ndauya pano ndichidawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira nezvose izvo zvandinosangana nazvo, maspiritual encounters ose awo anoitwa nemudzimai uyu wandigere naye. Ndinofanira kuti ndinge ndichifungei pamusoro pake, anoroya here, what is going on? Iniwo ndiri kunzwa sekunge ndaita mwana mudiki pazviri. Apa kumuda munhu wangu ndinomuda, but dzimwe nguva ndinonzwa ndichiremerwa. Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandainge ndava kudawo kuroora. I was ready for marriage. Mukoma Nashi munhu wandainge ndichida kuroora for the first time, ndakatotadza kutomuroora nekuda kwezvandakaudzwa navatete vake. Saka sometimes it is recommendable kuti vanhu mumbotanga madzidzana musati manyanya kuzoisa nyaya dzenyu mumaoko evehukama, because vamwe vanenge vatori nemweya wegodo but munhu asingangobudi zvake pachena sezvakaitika ipapo. Mukoma, inini ndainge ndichishanda hangu mutown, ndokubva ndachizosangana nemusikana wangu. Ndakati ndasangana naye munhu ndikabva ndamuda, ndokubva tatanga kutoronga redu ramangwana. Zvino iye akabva ati kunoku kwandiri ndiri kugara kumba kwavatete even though ndichigara kumusha. Ndikabva ndatanga kumumanikidza achiti but I don't think kuti it is a good idea kuti zvaizvezvi ndinge ndichitoenda newe kuna vatete, tadii at least tambodzidzana then tobva tazoenda kumba kwavatete because vatete vangu ndinovaziva. Ndakabva ndati munhu uyu why is it ari kuramba kuti ndinge ndichinotaura navatete vake kasi ane mamwe magame. So I had that wrong intention yekuti ndakatoenda ndichitoti ndainge ndichida kutoziva kuti ainge asina here mamwe magame. So ndakazoti ndaintroducwa kwavari vatete vaya. Mukoma Nashi, vatete ava takabva tatanga kutaura, vakabva vati kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichivashanyira even kana musikana wangu azodzokera kumusha. Saka ndakazotanga kuvashanyira vatete vaya. Vakazosvika pakuzondipa room nemwana wavo. Mukoma Nashi, ipapo ndakabva ndangobatwawo nemweya weruchiva, ndikabva ndazonosvika pakunoita bonde nemwana wavo, but pane zvakazongondibhoa zvazvo pamwana wavo zvakazokonzeresa kuti
ndinge ndichizorambana naye. Zvino ivo vakabva vazorwadziwa, vakabva vazoudza musikana wangu kuti ndainge ndakatorana nemwana wavo ndikaita bonde naye, zvinova zvakazokonzeresa kuti relationship yacho inge ichizosvika pakuparara, uye zvekare nemashoko avo avainge vakandifidha pamusoro pemusikana wangu ndokubva tazorambana. We could not do anything about it nekuda kwezvainge zvakaitika. Saka mukoma ipapo ndingadai ndakazviroorera munhu wandainge ndichida, but nekuda kwavatete vacho ndakazototadza kumuroora. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazowana imwe experience yekuti ndakabva ndazviudza kuti kana uine munhu wako waunenge uchifambidzana naye, it is far much better kuti unge uchidzidza munhu wako. Kana ukaona kuti munhu wako at least munenge makwanisa kudzidzana, moita zvinhu zvenyu first. Kana maita zvinhu zvenyu paya pekuti panenge pasisina option, mobva machizozivisa vehukama, at least vanhu vanenge vasisina option. So mukomanashi, ndiyo nyaya yangu iyi. Ndodawo kuti munge muchindipostera zvimwe kuda inokwanisa kuzobatsirawo umwe munhu anenge ari pakatiwo pekuda kuintroducwa kuhama dzemunhu wake waanenge achifambidzana naye. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ndiyo yambiro yavo iyo yavainayo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tebva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izvezvi ndine mudzimai wangu uyo wandigere naye, saka nemudzimai wangu uyo takasanganawo muno muSouth Africa. Zvino tasangana muno muSouth Africa, ini ndakazotozviziva kuti ainge ari mukuru kwandiri ne5 years mushure mekunge tatanga kugara tose. Ndakati ndazviziva kuti ainge ari mukuru kwandiri ne5 years mushure mekunge tatanga kugara tose, ndakabva ndaita sekunge munhu ndainge ndava kusamuda, ndava kutsvaka nzira dzekuti ndinge ndichitiza nadzo. Iye akabva ati izvozvo hazviitiki. Ndakabva ndazomanikidzwa kuti ndinge ndichizosvika pakumuroora because zvainge zvitozivikanwa kuti ndainge ndiine kamari ako kandainge ndiinako. Ndokubva ndazoroora munhu uya mukoma. Mushure mekunge ndaroora munhu mukoma, ndokubva tatanga kugarisana paya, mwana dhololo. Zvino mukoma nachinyaya iripo ndeyekuti pekutanga patakanetsana takabva tazorambana. Mushure mekunge tarambana paya, akabva azondipa gupuro. Mushure mekunge andipa gupuro, munhu akatoti ini murume handichamudi. But chinondinetsa mukoma, kubva ipapo kusvika pari zvino ndarambwa at least zviri official. This is now 3 times munhu achindiramba, and anototi kana andiramba kudaro anobva atondipa gupuro obva ati munhu handichamudi. But kana akangonzwa kana kuti akangosuspekta kuti zvimwe kuda ndava nemunhu wandinenge ndichifambidzana naye, munhu uyu anobva adzoka obva atotanga kututuka munhu uya wandinenge ndichinzi ndikufambidzana naye, obva ati uyu murume wangu hatisati tapedzerana. Uye zvekare nehama dzake dzinotopindira nyaya yacho iyoyo, dzobva dzatoti vanhu ava vakaroorana kuzimu, saka vari kufanira kuti vange vachizonorambana ikoko. But mazuva avo aanenge achida kundiramba anongondirambira muno macho mujoni. Ndikati handei kumusha tinge tichinorambana, anobva ati unopenga shamwari. Vanhu vanongorambana ipapo kana kuti munzvimbo imomo mavanenge vakasangana. Saka sezvo takasangana muno mujoni, anobva atondipa gupuro, ende izvi anotozviita panenge patori nevamwe sekuru vake avo vainge vari munyaya. Then ndobva ndatopiwa gupuro paya. But kana akangonzwa kuti ndava neumwe munhu anobva adzoka, uye zvekare vanenge vachitomusapota. Saka ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndopafambisa sei? Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.